madokachere tauya nonhau dzanyasi. Iro zuva rechitatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Asara mazuva 20 basi kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Pokare nyasi munhoroondo yenyika yedu ndo zuva ragogba bhazi rokunyangaria nyanga bus disaster mugore ra1991 rikagwarasha vanhu 70 89 pachirungu. Panga pakaita kunyangariwa chaiko. Mweya yavo dai yaramba yakazorora murugare. Kaitiri ngezviri munhau dzanyasi. Nyasi dare guruguru munyika ragobvuma iro kuti wanhu 12 bato roCCC wokubulawayo wapinde musarudzo dzokuita maMP. Aiwa wadoka vari kufara, asi vamwe vangu varibe kufara vachitoreketa kuti zvaisafanira kunge zvakatomboitika izvozvo, nokutoti dare ragoreketa iro kutoti iro dare guru munyika ranga risina mvumo yekuti ritetekere nyaya iyi. Rekai tigoona kuti zvinodini. Apa mapurisa iwo okukuba vanhu ya anga akaita kuzara kuita kukomba chaiko kuita kunga nyuchi nzvimbo iyo dare guru munyika yo. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Munyaya yazodoka yaita kuhwadza vazhinji, pano mumwe mubodzi anonzi Tinashe Chitsunge agwarashiwa nodombo nowanhu vari kunzi wanhu woZANU-PF kunzvimbo yoGrenview 7 iko kuna Tanaka kunhandare yebhora. Panga pakaita kunyangariwa wanga vari kuuya zvavo kuenda koita musangano wavo ikweyo. Rari yavo yowanhu woCCC zvikabva zvaitika kuti woZANU-PF kwai ndo watoita kumukira kweru chaiko kubata jongwe muromo kuti waende panzvimbo yenge ichida kuitiwa rari yacho iyoyo kuti waite zvokurambidza wanhu woCCC. Mapurisa kwai anga aripo asi aribe chaaita kana kudini kuti wabise wanhuwa watozoda kuuya kobisa wanhu woCCC wanga wakuuya manji mubiyawo agwarashiwa. Pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa mapurisa andoti aiwa tiri kuferefeta, tiri kuona kuti zviri kudini. Tazotonyepiwa ipapa kuti kwai kuno wairi wasungiwa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Asi izvozvi zviri kuratidza kuhwadza chaiko nokutoti paribe chisvinu. Wamwe wagotoreketa kuti mapurisa ipapa akupinda panyaya iyi achireketa iwo kutoti kwai wari kuferefeta sotsaona yomotika. Wakomanaka. Rekai tione kuti zvinenge zvakadini. Heno kuti nyakukuwa dombo mbani aita izvozvo nokutoti munhu iyeye aiwa anenge akutokonzeresa dzinza rese richagwarashiwa nongozi nonyaya yechinhu chisina basa ichochi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Chamisa aita marari mairi nyasi kunyanga yodzasi nyanga south papodzi pono kwamutasa. Wanhu vangu wakaita kuwanda kudira chaiko zvokutoti unoita kunakiwa uchiita kuringa uchiona kuti pakaita kunge pajarwa masunflower kudari. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Asi zvatozohwadza ipapa kutoti kwaburika masoko okuti wamwe woZANU-PF wanga waenda wakapfika mugwagwa wakagwesa matombo mugwagwa wakatanda kugwarasha vanhu. Unobva waita kuona kuti aiwa paribe chisvinu. Watoreketa iwo bato roCCC kuti waendesa nyaya yacho kumapurisa kuti zviferefetiwe pokare nokuti wachengetedziwe. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvimbopera sei. Asi kana zvikaramba zvakadarika heno kuti zvichapera mushechere nokutoti rimwe zuva vanhu vachazoti taakubenhutsawo manji todzorera kaa kuti kana unoramba uchindikuya matombo ndichindotiza ndichindonzvenga rimwe zuva ndinozofunga kutora ribodzi nohanda kubenhutsirawo dombo ribodziro. Heno kuti zvinomira mushechere. Rekai tiringe kuti zvinopera sei. Wozeki papa wagonziwo wanyora kuti waakuita mavhoti anotumirwa aye kwaya agotumirwa mazuva 3 sarudzo dziri bekuitiwa kureketa kuti zuva rochi20 mwedzi uno ndio unenge wakutumirwa mavhoti yacho nokutoti kwai nyaya dziri kuramba dziri mumataredzi tiri bekukwanisa kuti tiite kupinda uyo mapepa okuti vanhu vagone kuvhota. Rekai tigoona kuti vanenge vachizvitekaidza sei izvozvi. Tikuramba takandoringa zvedu. Nyaya yakasukuwere iya kwainodare guruguru munyika rinoringa nezvebumbiro romutemo ichabenhuka kuuya kombwika zuva rochisere mwedzi uno musi wechipiri. Paribe chisvinu. Wendo huno takatofitira kusvika zuva racho rosarudzo vanhu vachindori mumatare odzimhosva basi nozviri kuitiwa nozeki. Mutsebwede yakanyanyitsa iyoyi. Dai wari vamwe watoita kunyara chaiko. Kaitirambe takaringa hedu kwainoperera.
kansuru yomasvingo yagoreketayo kutoti yakuita kutekairana nonguva izvezvi kureketa kuno watiwo nyaya yevanhu vari kuenda kuverenga kuti mvura yavanhu wasenzesa mvura yakawanditsa sei, wakufanira kusenzesa tunhu tunenge mafoni kuti wakaenda wotora mupikicha obva aita kutumira nacho padande mutande ichibva yanyoriwa kuti imba yakati yobva yatumirwa mupikicha, imba yakati yobva yatumirwa mupikicha. Aiwa vari kutekairana nechirungu kwedu kumabuja ede heno mabiya angu zvinotorera kuita kurota chaiko zvichiitika kuhamwe kudari kwedu kuribe kana chibodzi chinoreketeka nezvakadari. Rekai tione panopinda hurumende itsva apa kuti zvii zvichaitika, nokutoti ndo zvimwe zvinhu zvavanhu zvezvinhu zvavanofanira kuti vachinje maitiro pazviri izvi, titekairirane nonguva. Dombodzvipa rinino mari pakare nogoridhe norithium zviri kweduno, aiwa zvinofanira kuti nyika ipfumvure. Tikaringa hedu dzomitambo, wozifa wakasanogadzirwa paya noFIFA waagotoreketayo kutoti waakutsvaka izvezvi warairidzi wozvikwata zvonyika. Murairidzi mukuru anomuteedzera pokare nevamwe varairidzi wakaita sewarairidzi womakipa anobata bhora aye. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaidzwa sei ipapa. Tinenge tichindokunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika pokare kuti wanenge waboya ani wawanenge wakona kuisa ipapo, tinenge tichikunyepai. Netball kuwina yagbeita noSingapore ichitamba kwaipapa yakwanisa kuti ipinde panhamba yochi13 kusvikira pa16, 13th to 16th. Ipapa ndo kwava kutomirira kuti mangwana wagotambe noBarbados tigoziva kuti mbani wanenge wari panhambani kana wapedza kutamba. Toramba tichindowashwira kuita tusvinu. Aiwa wari kuita tusvinu. Wokwedu wobhora wakomana wakazvitadza izvi kutoitira kumutambo wepasi rese kwakatoramba nanyasi kuri kundoramba. Saka aiwa tinoramba tichirorera manja wabva nawa wari kuita tusvinu. Munyaya yanyanya kufadza wazhinji padande mutande, Temba Magorimbo ari kutamba kumutambo wokunyirana woUFC aita kupuwa umba yakaita inozvese kubvira kumasipunu kusvikira kumasofa kusvikira kumubhedha nohembe zvese ipapo zvazvirimo, apuwa naDwayne The Rock Johnson. Aiwa zvakanaka izvi svinu, tomushwira tusvinu. Ipapa akutoringira kuti aende kotora mhuri yache, akabenuka akatora mhuri yache obva aenda nayo unogarawo kuAmerica ndo zvisvinu. Toramba tichimushwira tusvinu nomwoyo wake mukuru uri kuita kuti aite basa rokunhadzira zvibhorani nokudini kwaakakurira kumushako. Aiwa toramba tichiti pamberi nazvo izvo, dai zvaenderera mberi. Katichiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa zeki ikweyo IEC ipapa yagotopinziwa mushishino nyaya yekuti yakwidza mari dzinobhadharwa nemapato ozvimatongerwo enyika kuti wapinde musarudzo. Kwai maridzo dzasvitsiwa pazviuru zvomarandi 300 chaiwo, 300,000 rands pachirungu, pakaita kunyangariwa. Zviri pekusiyana nozeki izvi. Ipapa kwai wanhu wari wega wega maindependent anoda kupinda musarudzo dzokuita MP anofanira kuburitsa mari inoita zviuru 20,000 rands. Wakomana yatowanditsaka kudarika iyo zeki yakadedzerwa nozeki ya MP, pakaita kunyangara. Rekai tione ipapa kuti wachaendesiwa bachere kumatare dzimhosva. Kwai wanenge waida kupinda musarudzo padunhu provincial election wakazvimirira wari maindependent, wai wachafanira kubhadhara zviuru 15 zvomari yomuSouth Africa yo. Wakomana zeki iri kwese kwese wakomana. Izvi kaizvi zvinofanira kuendesiwa kumatare dzimhosva zvibisiwe zvakadandizvi, zvaita kunyanya. Kwai papa Ghana yati manje yakubvumira vanhu kuti wazviraurire wega nihowe. Toramba tizvitenda nokuti vanhu vangu vaita kuita kukwara notsauka, howedzo wachirambidziwa kudzindosiyiwa makambani makuru basi kuti ndiwo aende koraura. Idi zvakaita kunyangara. Wamwe wangu vari kurarama nazvo wangu watombomisiwa. Saka tiri kuramba tichizvitenda izvi, dai zvaenderera mberi. Wakagame watanda pokare kuita unhu hunoita kuhwadza kureketa kuno. Kwai wagonzi wari kufunga kuti waise mutemo wokutoti wanhu wakone
kurambidziwa kupfeka zvimwe zvinhu hede heno rekai tirambe takaringa hedu kuti inopera sei iyoyi yakaita kunyangara chaiko. Ticharamba takaringa kuti zvinoenda nokupi. Dare guru kunyika yoKenya kwairarambidza hurumende zvayanga yaita zvokuti kwaiwanwa kubvumiwa kutema miti madiri aJojina. Rekai ipapa tione kuti zvinosvika rini, zvinosvika kupi, zvinobatsira chere. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi. KuNigeria zviri kufadza izvezvi, vanhu vaita kufara kutura befu chaiko, nokutoti wanomirira wabasa weikweyo wagoti aiwa taakumbomira akuramwa mabasa toenda kosenza. Pokare wakuru wekwedu wachireketa akatomakanya nehurumende kuti zviite zvakanaka. Toramba tichizvitenda izvozvo, dai zvatoenderera mberi chaiko, tokutoti vanhu vangu vakuwara idi paribe anowabatsira. Munyaya yokugumisira kuNiger, izvezvi zvirango zvaisiwa ECOWAS yaisawo zvirango zvoupfumi, World Bank yakuisawo pazvayo, Nigeriawo iri kuisawo zvayo pasaiti. Vari kuita kukombana. Ipapo wandosara basi vari kutsigirana noBurkina Faso noMali, nokuti ndokumwe kwakatohwa masimba nomasoja ka. Rekai tione kuti wanoikunda chere iyoyi. Apa World Bank yagotoreketa kuti yakumisa kubhadhara mari nokubhadhara mari dzinobva kuNiger kana dzinopinda muNigermo. Apa paita kunyangariwa. Rekai tione ipapa kuti zvinosvika papi. Tiri pamabuja, rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.